Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Baba Makadi. Which Makadi show? Tiripo tutamzi. Kawanika. Anditika. Akapura zvakaita sewe. Angane 20 years. 20 years. Ashandra 21. 21. Anditi. Sikuza kwamaite neshamwari dzake idzi. Ushamwari wakamira sei? Nekuti akazongonzwa kuti vakatorana vakaenda kupati mise vabereki vemukomana wakamira sei ukama wake neshamwari dzake idzi? Ini pashamwari dzake vandainyatsozziva i2 because aitombosvika nokumba kwangu vachitoswera sevana dziri shamwari dzemuzukuru wangu. Ndaiziva akanga ane birthday wacho nemwe shamwari nditogara kumareni kwangu. Saka birthday ranga riri 20 kana 21st. Iranga riri shamwari rakasirire muzukuru wangu. But hanzi aitena makore mangani shamwari yacho? Iye handisi kunyatsoziva but average age dzandakanzwa it was 19 to 24 years shamwari dzavo vachitamba vakadaro nangura birthday ipapo. Saka atongoti izera rimwe chete. Izera rimwe chete. Vaenda ana wenyu kupati sekubuda kwazviri kuita mumedia nemusocial media zvobuda zvakangoti siyane siyane. Chii chakazoitika ipapo kuti muzonzwa message yekuti mukomana akusisina? Ivo vakaenda kupati uri musi weSaturday. Mwana akatobva kumba kuma 2-3 masikati ndobva aenda kupati. Akatomboda kubuda nemukoma wake but mukoma wake akazobatikana akazoenda ari 1. Mukoma wake mazera mamwe chete iwayo vanozotombofamba vese. And pati yanga iri pati matarukiro zvikuita ikuti haisi pati yevatorwa, ishamwari neshamwari dzinotozivana vese. Saka vaenda kupati musi weSaturday. Zviri kunzi muzukuru wedu mushakabvu ane nguva dzekumanheru dzaakadonhedzera foni yemusikana akanga ari papati ipapo ndokutaurika kwazviri kuita. Akadonhedzera mumvura foni muswimming pool, foni yemuridzi. Zviri kunzi foni iyi ini foni yemhando dzimwe dzeye dzinodhura iPhone. Saka hanzi pakaita kakutaurika kuti kufoni yangu chii chaitika chii. Hanzi muzukuru akakumbira ruregerero. Akumbira ruregerero ari kunzi iye akanga ari mupula asina kupfeka, akangopfeka penti yake nevhesi ndizvo aishandisa kuita sekuswima. Saka akumbira ruregerero ndipo vatiri kupedzisira kunzwa kuti muzukuru akaita akaoneka ipapo. Nekuwanda kwavakaita takanzwa kuti vana vaisvika 25 vakanga vari papati apa. Asi nekuwanda kwavo kwese kwavakaita vari kuti narration yatakapiwa ndeyekuti takafunga kuti atiza foni yaita auraya. But chakatinetsa ndechekuti isusu vabereki izvi takazozvinzwa yamusi weSunday because mwana zvakaitika usiku takarara tisingazizive. Vana ava ndati inini ndine vaviri vandotoziva. Asi vamwe vacho vakawanda vanowirirana nemukoma wake, vanomuziva, vanoziva namba dzake. Mumwe wacho anogara futi muraini make mushakabvuwe zvokuti hapaishaya ikwanisa kuti usiku ihwohwo vangoti taenda nemumwe wedu asi tamushaya atiza auraya foni yemuridzi. Hakuna munhu akaita izvozvo. Chakaramba chichitidya mwoyo tichiita kuti tirambe tichifunga, tirambe tichibvunza kuti mwana ashayika chirudzi ndechekuti isusu takazonzwa foni kuma12 mangwana Sunday. Yakafonelwa baba vacho uyai kuno kuHighlands ndiko kwanga kuchitirwa pati. Zvikanzi kumukundidii zvikanzi ingosvikai kuri right here ingosvikai. Baba vacho akatovhunza mubvunzo kuti kasima asungwa izere chikomana havasi kufungira kana chimwe chinhu. Ndiani aifona? Ishamwari yake. Ishamwari iri kufona futi ndio inogara muraini ravo kupi kumba uko. Handimazvona nakura kuti namba anadzo. Saka baba vacho akazoita kuti iwe taura mhano yako nondipedzera nguva. Handi pakazanzi taona mwana muswimming pool. Mwamona achitohwina here aiyo ari pasi. Baba vacho akabva toziva zvaita zvaitika. Ndobva vapinda murodhi. Ini nenguva yenu akabva ndifonera ndiri sekuru ari padhuze hanzvadzi yamai vacho ndinoteerera namai vacho. Ndobva rapindawo murodhi. Takangonosvikira pamba pai. Tichivhurirwa tosvika totoona mwana aburitswa mumvura.
abuditswa nani abuditswa nemapurisa pambano mapurisa akazviti tiri vehomicide vakataura nesu pakataura mapurisa iti tiri pahighlands police station vakataura nesu asi mapurisa ekuhomicide ndo akabva tichingura ndobva angoti paya muchidimbo zvaitika vakati baba ndimi baba wacho ndimi handini sekuru ikati kuvhurirei mukofini mutange maona kuti ndoichi ndimwana wenyu toti identify zvishuwa ndiye mwana wedu zvikanzi tamutarisa hana mavanga hana chii chinotaridza kuti angange akakuwadzwa kana kuti akakuwadzwa nevamwe kuti asvike pakudai saka isusu vehomicide hatiferefete nyaya dzakaita sei idzi tangozitora sesudden death mwana kana mune pala tominisa kupala kana musina pala tominisa kupaya mofambira mapepa moviga chi mwana nekuti isudden death hatisi kufungidzira kuti pane chinhu chakaita sei chakaipa chakaitika kumwana alright ndiko takautaura nemapurisa kako and then pasini paya taona pana vakomana 4 varipo imi ndimana ini ndaziva futi 2 one anogara kumareni kwakauya iye handinyanyotaura naye sinongoziva kuti shamwari yemuzukuru pane uyu wandanyitaura mwedzi webirthday anga aripo panga pane mumwe futi mukomana vanga vari 4 ko chii chakaitika kuda kunzwisisa ndopatakudzwa zviye zvekuti selofoni yakawira mumvura ndobva taita sei ndikati ndipo pakakati handotitaridza pacho pamakanetserana kaswimming kachitokaona kadiki narisheni yatiri kupiwa saka takafunga kuti hatiza oright imi zvamuri kufunga kuti akutizai imimi matitambidza hembe dzemukomana hembe dzake dzakauya yakapfeka bhutsu masokisi waleti foni zvese zvanhu zvine mota yake ivamwe vakava maakabvisa hembe achichinja kuti awane kuita sei kuti saka imi mamuchita akatiza hatisi kuramba kuno kuarea muri nei handingoonera kuna kana kombi inofamba mumareni muno muri kuonera kuti haana kana sendi waleti yake ndimi naye muri kuonera kuti haana kana foni zvinhu zvacho zvese ndinazvo bhutsu ndimi nadzo saka imimi muri kuti chakanyanyoitika chii handiti ava vanhu havanotaridza kuti vane kakuriisa kavangoita nyaya dzavo zvikanzi aiwa takangofunga tese kuti aita sei atiza foni muri kutaura nevakomana vaivai pasini saka kana rishene katakaona takaona kuti zvinhu izvo handimboziva zvinhu zvokuti mukariyesa ka matsanangura ta uyu nauyu unoona kuti pane kanyaya vanhu vari kutya zizera diki but chokwadi chacho sei chongobuda ina rishene yavakaudza naye kuti takashaya chi munhu yakabva yada kufanana but ukavabvunza mubvunzo manje vani takanenge kuda kuita sei kakurasika bcause zvinhu zvavanenge vasina kuzoziva kuti mubvunzo unogona kuuya wakadai oright imimi vatadza kupindura kakuti hembe vanga vanadzo munhu akafamba sei wakaita sei oright fair and fine imimi muri kunzi makafona panapa nezuro wacho kuma10 usiku muchifona panapa muchiti idzi ndidzo nhamba dzani dzedu mukaona munhu wedu ipapo mutifonere handiti mukaona munhu wedu ipapo muite sei mutifonere vari kufona pavhenyu zvakambofamba sei vatadza kupindura oright isusu patakasvika makuseni takanzi kuma9 vakomana havanga vasvika pavhenyu tauya kuzotarisa mumwe wedu haamweri muswimming pool hanzi bva vatenderera bva vaenda kuswimming pool ndobva vadzoka ndobva vati hamu ndobva vambobuda handitika ndobva vazodzoka futi handitika isusu mapurisa takasvika munhu achiburitswa muswimming pool iva pana vai varichi varipo saka takavabvunza kuti imimi chani chikunyanya kunetsai mukuti munhu akatiza mucharamba muchitenderera panapa 9 o'clock masvika 10 o'clock mambobvunza kuti munhu wedu ari muhere ipapo mamuchifungei andimukuona vanhu vakariyesa but mubvunzo aichata sei aichadayirika but isusu takusasuspecta foul play isunday tazoenda kupolisi pahighlands tatisati napala handei kupi kupari tanosiya taisa mwana wedu kupari tatoka kuma 8 o'clock manheru tavataenda kumba saka musi wemande makuseni tamuka wamusi wa30
ndipo vatakati ngatichibuda itende tofambira mberi kuti titise tivige mwana tatova muna rotten room uko kuna hebi chitepo ndipo tikati but iwe tikuenda kupi handii kuhomicide mbontaura nemapurisa isi tingangoviga mwana just like that taenda paye kuhomicide ako anga achiti makusenseni before 8 tasvika tobva tanzi mapurisa apinda mumeeting ndobva taiswawo reception takagara kusvika na9 o'clock ndobva tazoshedzwa kuti zvaita sei zvaita ndobva tati tauya ndisu tine mwana akadai Wayne Gamble akafirwa mumvura kwaHighlands makaatenda scene ndobva tatsvagirwa wekuti vatitaure nesu ndobva taendeswa kuofisi kwevamwe vainzi inspector ndakanganwa zita ravo pahomicide tasvika muofisi meme akashedza mumwe mupurisa vakaita 2 vakatora nguva achititsanangurira kuti sei nyaya yakarambwa kuti iwe itwe nehomicide nechichi achipa mafacts avo iwe kuti mwana akakwara chichi takatora mavhidhiyo atakatora pasini asi hatina chaita sei ndakati izvo hazvina kuipa but nyaya iripo ndeyekuti isusu muri kumboonawo here semapurisa mune experience muchibuditsa mwana uyu vanga mune vanhu vakatanga kuita maleads nezuro toka munhu wedu ipapo vaizase kuti munhu ari ipapo munhu wakudaita sese atisi ndo vanhu vakatakura hembe dzemwana wedu ndivo vanhu vamabvisa naye mumvura muinaye hazvaita here kuti imimi semapurisa hada kuti sungai vanhu vamwe vana vakawanda vakanga vari kupati vakazenge vauya kumboko handiti tikatorara navo sande mande iyoyo tikati tatosiya vamwe vana vari kupi variko asi kuti sungai vanhu but mukashedza 3-4 vane mafoni avo handitika anga ane mavhidhiyo avaitora vana vavamborega kutora navo mavhidhiyo mukavhura mawhatsapp avo message obviously pane zvauta sei zvavari kutaurirana handiti saka imimi hamungaite sei hamungasungi here chei hamungavashedze here kuti mungoita chei investigation chete noti kuti sungai vanhu ndobva vatiudza kuti it's unnecessary chichi tujagonda wakaita sei tovakatiudza vatatoona kuti panapa hapana kana chinobatsira isu ngatiendei kwaHighlands vatanzi kuitwa nyaya yedu tichisvikawo kwaHighlands takasvika pacharge office twatanzi aiwa shefu aripo ndiye assistant inspector vari muofisi pindai munobatsirika tichingopinda muofisi meme tichida kuti tigare pasi pakabva pasvika vamwe chief inspector neinspector ndobva vapirwa kuti ava ndiyo mhuri yekumuri kuita sei kwamuri kubva ndipo patakawana pfungwa yokuti chief inspector ava nainspector wavo neimwe timu yavo yemapurisa vanga vaenda kuvhenyu kunoona kuita mainvestigations kuti vazvionere kuti pane chavanganhonge here pavhenyu maitikiro akaita chi nyaya saka takazonzwa musi iwoyo takunzi pane zvatawana asi mapurisa akati hatisati takukwanisa kuudza isechi sevabereki asi takususpecta isu semapurisa kuti chi pane foul play saka nyaya iyi isi takunyora doketi neevidence imwe yataanayo yavasina kutiudza kuti evidence rudzii takuisa kuhomicide uyu musi wemando kwakumasikati kumatutu asi kana taiisa ikoko ndiko kwayakuferwa nyaya yenyu kupi ikoko asi chatakukuudzai mwana wenyu ngaaenda kunoitwa forensic postmortem kupari ngaachitwa inonzi forensic chi postmortem hamuchaviga mwana zvamamira kuita sei kuita musati maita forensic postmortem tazvinzwa pai isu tabva tasumuka bva taenda chi kupari ndokubva tasvika nguva dzaita sei dzafamba hapana zvatakazaita sei zvatakaita musi wetuesday takabva tazodzokera kupari ndobva tanzi forensic yamborira kuita haitwe mazuva ese inoitwa naspecialist asi musi wechitatu inoitwa musi wefriday inoitwa saka imimi ndakaitedze kukubhukira ichi mangwana Wednesday muye muitwe chi postmortem ndobva tazoenda Wednesday zvishuwa postmortem yakaita sei yakaitwa but postmortem haipiwe mari dzautsi isusu inopiwa mari dzautsi kupolisi isusu tinozokopiwa pepa redu rekuchifambira kuviga chi mwana saka isusu musi wechitatu taane pepa redu riri after postmortem takabva tafambira mapepa ekuti tivige chi mwana ndobva tatora mwana bva taisa kupala
and then ndo vakatorara tatu vanaye kupi kumba tarara tanaye kumba mangwana acho musi wechina takabva tanoradzika mwana kuGlen Forest ndobva zuva raita se rapera Friday takangoti ngatingopfuureiwo kupi tichibva kumakuva zviro zvatinoita zvechivanhu zvokuti tinongonogowa ridorara sei tangoti ngatingopfuurawo nepahomicide tichibvunza kuti zvapane almost a week pane chiri kufamba here panyaya yedu dhoketi rakazouya tichinja nomanotsi kuti zvinhu zvaapapi ndopatakasvika pahomicide payo zvikanzi dhoketi rakopi raakuno rakanzi raremedha asi takasunga vanhu vangani vatatu one wacho akanga abuda muHarare asungirwa kusvika vani takamumirira kuti anouya anytime weekend inoi anofanira kunge asvika muHarare tikati ko two wacho zvikanzi two wacho vatova kukoti vaenda kukoti takavasunga nezuro china asi izvo zvatoenda kupi kukoti tikati ko hamuna kutoudzawo hapana chatiri kuziva tatozviziva izvo zvinhu zvinoita svika pai panapa zvikanzi iye zvino izvi hazvina basa nani nemi imimi muchadiwa patrial takati but maingotiudzawo bva vatsika hazvina basa nemi chichiita tsanangurwawo zvimwe zvatisingatonzwisise vatononyatsoona kuti zvokuita mapurisa hazvikuita sei kokuchema hapana isu vatatowirirana sevabereki vaive kuti choge timhanye kukoti tinoona kuti nyaya yacho yakaita sei yapinda yakanga isati yapinda takabva tasvikawo pakoti kuma 1:15 ndobva tasvika nyaya iyi haisati yaita sei haisati yapinda ndobva tatovhunzabvunzawo zvikanzi hairi kupinda nani na2 koti ichivhurwa koti yakazovhurwa kuma 1:15 bva papinda nyaya 1 yedu bva yapinda pechi2 but chakatinetsa isusu ndechekuti vatakazoona vachinzi ndo vasungwa venyu 2 vacho takamira panze takavaona vachiuya vasina mapurisa vari vachifamba vari 2 havana chena havana chii vane vabereki vavo vari 4 ndobva vapinda mukoti ndobva vagarwa mabhenji matandakaita sei takagara paipai yapinda vasumudzwa vapinda mudhokumu yevana vai ndobva kwasumuka lawyer ndobva angoti tiri kuda kuapply for bail and the state is not opposing it by consent pp bva angosumukawo bva angoti ndizvozvo nyaya ida inomboita kana 5 minutes mapfana yangu vatopiwa chi bail out vatoudzwa kuti munobhadhara macondition avo vatopiwa munobhadhara mari yakati saka isusu takavhunduka nyaya dzatinonzwa dzakawanda dzinonzi dzemedha dzinonzi munoapply bail kupi kuhigh court isi hatisiva nomutemo hatina kupopota nekuti sei takabuda zvakanaka asi takati mapurisa ayaye zvaari kutiitawo vachinja chete chaji yenu haisi midha iyi hakuna midha ingambodai handizi yekuti vangati havaconteste bail state haiconteste bail inongoti yeye vanonga vabude tikati handi tinobvunza kumapipi kumusoro kuti konyaya yedu isusu yauya yapinda nechaji ipi saka watakaendeswa takasvika ndobva tatsanangura nyaya yedu kuti isusu tiri kuda kuziva kuti chaji yapinda nenyaya yedu ndeipi because zvoitika mukota nakuta sei hatina kuzvinzwisisa pamwe mukatibatsirawo zveshuwa amai vakanga varimo muofisi imomo vakatuma vakashedza munhu wakafonera bva mushuma zvikanzi nyaya yapinda mukotani yapinda mukoti 6 ndobva tinomutora dhoketi ranhingi nanhingi dhoketi revha rinotorwa ndobva rauya ndobva ati mibvunzo yenyanga ichikudii tikati chaji yedu chii zvikanzi aiwa yakanyora kuti medi ndikati kosei musina kucontesta bail handiti chii chambonyanyaita kuti muti nyaya yakadai so muti mamuconteste bail ngosei yakadaro zvikanzi aizvo handina simba nazvo zvoitwa nemukuru wedu isusu anowanika kupi ndobva ofisi yake zveshuwa takasvika tikatambura zvakanaka nemukuru wewe amai vanga varimo havana kuramba kutaura nesu tikati amai isusu tauya hatisi kuti basa maitiro amaita akashata asi kuti maitiro amaita amagona asi tiri kuti whatever reasoning yamashandisa isusu we are aggrieved hatina kufara nazvo tinokwanisa kunochema kupi zvamaita izvi amai aibva vatora pepa ranga riri patebhuru pavo rinotaura kuti vanoshanda sei bva vatoverengera pemedha kuti hanzi medha ine zvakati schedule yakati chichi vachitiverengera hachizvinzwisise sevabereki zvikanzi saka inini penyu dapashaya kuti topaisa papi saka hatina kuita sei kucontest ndikati neamai
izvi handisi kuzviramba but chatani chikumbiro ndechoti isusu toda kungoendawo kuchi kumberi tiwane kumbonoti mutariswewo kuti zvamaita zviri right here kana zviri right zviri right asi hatina kufara ndizvo zvikuita kuti tisumuke tiite sei tiende zvikanzi nyaya yenyu haitomborina kana evidence yekuti munhu afa sei kana chinda tozvishayawo ini because ndataridzwa mupurisa waine nyaya yenyu anditaridza clip rine 4 seconds raingotenderera so clip iro raitongotenderera pawhatsapp dzavanhu vakawanda vanhu rakabva kunani ivo ndiro vakataridzwa nemupurisa kuti ndiyo evidence yatirichi 4 seconds idzodzo aindi hadzina nazo dzaitaura mumvura asi 4 seconds clip iyo ine 4 seconds but imwe mukatoitarisa haina chainoreva saka kana chiri chokwadi kuti pipi ndicho chavakataridzwa kana kuti kudii asi vakadzanzi mupurisa atoti tisiso hasisi conclusive kuti mwana weta sei ndosaka tamuita chii tamudai ndikati madam kana saka panyaya yakakura so mupurisa uyo achikuti 4 seconds clip ndiyo evidence yatinayo hamuna kana chamamboda kunyumwawo kana kuti akuita sei saka isusu manje zvakatibata kuti nyaya yedu kupolisi kwacho hakuna kana munhu ainterviewa tiri kumbokumbira kuti vanhu ainterview mouya muchiti hamuna evidence pamwana wedu hatizoti ichokwadi here asi zvatakaudzwa munhu muti nyaya yedu haina evidence handitika zveshuwa vana vakatoita sei vakabuda uye tati fast forward to next week wacho ainzi akatorwa kushava neuyoyo akauya tobva ndafona ini kupolisi ofisa mukuita nyaya yedu haufa nyaya yemunhu uyoyo zvikanzi akangonditi unotaura nabo wacho ngati andasandataura navo zvikanzi vavhunze bva akata foni handimazvaona andikatira foni paipai baba wacho uchivhunza nyaya yenda kukoti ko munotudza futi zvasina basa ore iri mukotani havangaudzwi ndobva vazoteera koti kwekweyo vakakugara kubva kumakuseni kuma10 ndobva vazochinjwa koti ndobva vanopidzwa mune imwe koti kuti nemwe maichaitirwa kumasikati vakazobvunzwa kuti zvanzi nyaya zaitirwa mune imwe koti futi vakavanzwa kuti vapinde mukoti iyoyo handimazvaona ka mwana uyo bva vaita sei futi ubva aburitswa saka chatiri chinyanyashaka kuti nyaya yacho maitirwa iri kuitwa nechi zvato zviri kumbotinetsa hatisi kuti vanhu havawane bheri munhu wese anowana bheri but maitira zvinenge zvaitawo mamwe wacho tinowana mibvunzo yakaita sei yakawanda ndosofa mazina yacho vakazanza kudzoka kukoti muswana vakazanza kudzoka muna november date racho ndasina kuzonyatsoribata pamakasvika pasini panova pavenyu paitwa pati wana mapurisa aripo neshamwari dzacho idzi dzakanga dzinaende zuro kaidzi akafonera mapurisa achiripota ndiani ipapo hana kuzopabata isusu ashanda kabata ndichoti isusu takafonirwa nevamwe futi vake shamwari dzake idzodzi kuti tavawana mwenyu ari mupfumo saka musati maziva kuti akafonera mapurisa kuzikana anozikanwa ndikuti inini ndinisina kubata kuti akafonera mapurisa ndiani asi tikada kuzozvitsvaga tinoti azozikanwa ndiani inini ndinisiri kuziva chete vepavenyu vanotiwo chii kana makambotaura navo process yekubhuka ipapo nemabudiro nekuzofona kwavakaenda kuma10 panofambiswa sei pavenyu vekuvhenyu vane kakuda kuvanza kwavakanoita nyaya iyi asi kufungidzira dzedu kuti pane chavanoita kakuziva zviripo saka havana nyatsokutsanangurirai kuti zvakafambiswa sei vakada kutaura kuti zvanzi isusu hatiuye kuzosangana nemapatrons edu saka hapana chatinoziva asi chatinoziva ndechekuti pati yakazongoerekana yakutongopera iri pakati ende muridzi webirthday paakauya kuzotidzosera zvinhu zvedu zvatengeta maglazi nechii zvatenda bhadhara deposit zvezvi akauya achichema asi hatina kuzoti aita sei aichemei ende then akazomboya achibvunza kuti kuseri uku kune munhu here hanimazvaona tozobvunza kuti mimi zvamanga mune mamwe maclients aripo ko pool yakaitwa sei hanzi kateka zvanzi ndakacleana pool asi handina kuona chii handina kuona munhu asi akacleana pool mangwana kwatochena asi handina kuita sei handina kuona munhu vakomana vakauya futi pasini vakatenda kumpool mune munhu here vakaenda ikoko vakanodongorera ukana musina munhu kusanganisira musikana uyo yainzi akatonzerwa foni anga aripo futi vakaenda kunodongorera kuti hamuna munhu havana kutaura asi vakaramba varipo pasini chavaitsvaga pasini chii havasi kutaura nehama dzevanhu
kuti takashaya mwana wedu asi vanoziva hama idzi. Sefamily chamuri kuda chii? Isu sefamily hatina zvakawanda zvatiri kuda. Isusu nyaya tinoti inoitwa nematare. Matare anomirira vanhu, anomirira nyika, anomirira mainterest edu tese. Asi matare kana achiita zvinhu zvavo tichingoti ngaite zvinhu pai nemapurisa edu aite zvinhu pajekerere, zvinhu zvinooneka. Inini ndakambotosungirwa nyaya yekuti ndakarwa kubhafu. Mapurisa maPP akaramba kuti tipiwe bhail, akakontesta bhail, ndakazorwana zvangu through malawyers nechi, asi state yanga yambotaridza kuti kumirira munhu akaita sei akarohwa. Toita fast forward, wozoenda rimwe gore iwo waurayirwa mwana, wonzi hati conteste bhail, it's fine, it's fine. Zvinhu zvakangotibatawo. Papati panga paine vanhu vanosvika kuma 25. Wongo. Vamwe vacho vakazoya paburial. Wongo. Pane rwa makambonyatsotaurawo navo kuti zvichida musingataura henyu kana kuti nezita kuti vanogona kunge vakakupai statement inoratidza kuti mafiro akaita mwana wenyu akapondwa akanyudzwa mvura. Isusu takaona kuti tikanamba tichitaura nevana mhosva inogona kupedzisira yedu tichinzi pane wataita sei watavhiringidza parufu kuita sei hapana munhu watakavhiringidza kana kuti takatuka kana kuti watakarohwa. Asi taitiwo vanotungovhunza imimi chii chakaitika handitika. Asi mukutaura kwevana waiti ukataura waiona kuti vana ava havasi comfortable nenyaya idzi handi mazvoona. Asi uchitaura futi semunhu mukuru uchitaura nevana waitoona kuti zvakaitika vana vari kuita sei vari kuzviziva asi vane kakutya karimai mavaya. Saka takangoti mapurisa achaita basa ravo hatidi kumbunyikidza chii vana. Ndosaka muri kunzwa kuti hakuna kumboita noizi, hakuna kurohwa munhu, ende vana vakasvika pakutoviga munhu varipo hapana aitya. Bozaita kudzana kuti kuri raita hakuna munhu akurohwa, chikafu taitodya tese, taita everything tese nevana ivavo. Saka tingati zvedu sevana, uyu mukomana anyudza foni mumvura, sevana munongozivawo seboys, handiti tumapatimenti twamunogona kunge muchipanana, handiti vachiti tiri kumupa patimenti zvakasiyana nepavo. Wongo. Wakatoziva kuti mutaura yavo asi intention yavo inogona kunge yanga isiri kuda kuuraya, asi munongoziva kuti sevanhu vanenge vari papati nekufarisa. Ndipo maitsodzivisa mubvunzo wangu. Ndaunzwisisa. Ini handirambi. Nekuti kuti ndinyatsoziva kuti chii chakaitika izvozvo kuti mwana asvika pakushayika chii asati aziva. Asi mapurisa akaita mainvestigations kusvikira vachinja nyaya yekuti haisi sudden death imurder. Ndivo vari kuziva kuti chii chakaitika. Vana vakanga varipo ndivo vari kuziva kuti mwana vakaita kutema nedemo here, vari kuziva kuti ndivo vakaita sei, ndivo vanoziva. Asi so far hapana mwana anyatsotaura kuti zvinhu zvakaita sei zvakadai so. Asi mapurisa investigation yavanoti vakaita ende vanoti vane evidence yavakaendesa futi nedhoketi kupi kuhomicide. But haisiri here evidence yamunozota kuti 4 seconds. Aiwa ingambodaro baba vangu kuti mungachinjika kaklipi kakagana zvakanambotaura chinhu ikako hagana zvakanotaura chinhu kana 1 zvokuti imi mukakaona kuti muti mukashandisa kudzanisa kuchinja nyaya yekuti pane chinhu chihombe chavakaona because imwe chatinogona kufungidzira apa pasini pacho paiva nemishini yemaCCTV isa hatina kukwanisa kuiona pamwe ndiyo vakaona kana kuti kudii, asi ivo semapurisa vanoti vane evidence. Aya, pakanaka baba. Sanatenda. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.